zvinoitika. Ina ndotomborara kubva but munhu watondinyepera nyaya yekuti handautombodhakwa ndodora ndautomboya pano naro dora ndautomboruya naro ndaseugedhu nemukomana munhu watondinyepera ati kungono sipi zvaro munhu watonditanzeiwe ukadhakwa andikangotari kutogona. Dzawakapanira solo dauti undiimbire song yekuti budget yeizvozvo akumana mukomana zvokutoimba zvinhu zvinotondinetsa zongo no budget yeizvozvo tenge torinayo but akumana munhu zvinhu zvekuzoimba zvazvibatani nokuti akura chapo chapo ndaitambura mukomana chikafuta mukabare kopa mano mukoma tambura chifamba nitsoka topfeka maplastic ngoma apa ndaidza kuti ngoma chikwedu ndombatikana singe usocheme butsu. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzira retu 63 pano pandokuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara, utena on the notification bell, or like this video nekushare this video kune hama neshamwari. Muri yeZimbabwe sekuona kwamuri kuzviita ndine mukomana iye anonzi Butsu the comedian kana kuti vamutunga nemberi ndozvandirongo wonderful. Tisatenda kure manzwa voice rakomiki Elder kubva kumukomana uyoyo. Da kuti ataure nemi akurukure zvizere asi Butsu satenda kureka. Ndoda kuti iwewe umbotanga wandikwazisirawo vanhu vari kuona this video. Sort of like true greeter. Kwamuresa. Alright. Tinofara muri Zimbabwe muri sei kwamapana ibheneza kugara pasi uko atidono apa. Kuri sei ndodza kufara nesupporting yamunondipa. Mukomana munhu wechidiko ndodza kufara singai. Alright, Butsu the comedian nhasi totombodhipisa. Vazhinji havazive zita rako rekuzvarwa kunzi iwewe zita rako rekuzvarwa wakazongobuda uchinzi Butsu the comedian here. Pane vaya vanozoita kaproblem kekuti Butsu na Butsu the comedian munhu one here. Butsu uda kuti upa jekese futi ipapo. Chimbotanga wajekese ipapo. Kuti iwewe na Butsu izita remunhu one here kwanti vanhu ava vakatosiyana totally nekuti takaona isusu pachallenge yeTrabablas vanhu vachibuda ivo vachiti vavhotera iwewe Butsu ende panga pakadonzi Butsu zvemachokwadi. But isusu patakazokubvunza Butsu wakati no ndanga ndisipo pamakwikwi aya akaitwa pachallenge yepaTrabablas. Chimbopa jekesa ipapo. Zita rangu reberwa ndoitwa Tadiwa Nashe Mudzinde. Zita rekuti Butsu the comedian. Inini ndonzi Butsu the comedian then avanonzi Butsu. Yeah. Zvatosiyana. And the fact yekuti mukoma vakazoona kuti peji rangu riri kusimuka handiti. Then ndaona peji riri kusimuka kudaro. Then obva vanochinja because peji ravo rakanzi Butsu vanochinja obva vanoti Butsu. That's why akaona vanhu vangaita mamistake. That's why ndisina kutozopinda pachallenge yeTrabablas ndikaona ndobviriridza vanhu. Ndozoita kunge pamwe kudaita sei ndoita makakatana nevanhu. Mukunzwa komiki Elder kubva kumukomana uyu. Butsu the comedian watiudza zita rako rekuzvarwa kumushande kupi? Mushando paGuruwe. Alright. Tichikurukura naButsu achatitira zvakawanda zvekuti muchashamiswa mukomana uyu anoita zvinoyera. Ndanyebheri. Muchinyipa mukuru mutara nemo chaimo. Alright. Muri yeZimbabwe vazhinji vamirira kuda kunzwa kuti Butsu uyu anoenda kuchikoro here kana kuti akapedza chikoro. Vaudze. Ndichiroenda kuchikoro. Chirikuenda kuchikoro kuita form chi yako? Form 3. Form 3. Unodza kupi Butsu? Glenview I1. Glenview I1. Kuchikoro zviri kubuda here kana kuti ngoye udzidza mukunyora maskits? Aiwa zvobuda because zvino mukoma kuti industry yedu maskits atingati unoswera dhese uchita maskits. Zvino maskits mukoma is about 2 hours dzakawandisa. 2 hours dzakawandisa. Because maskits edu ma 30 minutes. 30 minutes dzakatowandisa pamwe macho minutes. Skit mabona. Saka wana munhu anotanza munhu asugona kuti aconcentrate nemaskits akunyipa iwo azviite. Because nguva unoti maskits minutes. Nguva yechikodherese nguva yesonto chikuru. Alright. Butsu tikunzwa kushandisa voice rakomiki Elder. Tiri pa voice rakomiki Elder apapa. Ndoda kunzwisisa kuti ndo voice rako here kana kuti mukoma ndo vakako inspire ku voice iri. Mukoma ndo watondiinspire voice iroro. Watanga kurirova. Badaona yora zvisingaiti zvokuti kana every post yamukoma apa ndichasingaoni. Unoona? Tisati tienda kure get vetangopedza nepakomiki Elder ipapo. Kuna mukoma komiki Elder mashoko aunoda kuvapa ndeyekuti chii? Ndoda kutenda kuti mukoma hatisati vambotaura mashoko akashata kana kumboti iye asiyana nazvo aiwa ndoda kutotenda mukoma tauri kusapota uri kustudio vari kusapota havasati vambobuda vachiti aiwa vanhu vari kudai aiwa tinda kuti vatotisimudzirewo semayouth.
Alright, takatarisa Comic Elder, ungadewo here kushanda navo? Tikuona voice rako neraComic Elder zvakanofanana. Ungade here kushanda navo pabasa rako? Wakanzi washedzwa nhasi. Asingati kutoenda ndichitomhanya mungoma kana bhutsu riri kundobvisa. Achatomhanya nesuku. Alright. Ndofunga manzwa kubva kuna Comic Elder kuti aiwa mukoma Comic Elder ndo vakandi inspire havana hanzi harisi voice rake ataura ega. Bhutsu nokumurongomhoresa vanhu nevoice rako. Awa voice rangu ndinori chairo chairo. Ndikuti ndakanombofonerwa musono ndakabva kufonerwa nemunhu chachida kutonzwa kuti nai ndo voice rako here kana kuti. Wapedza nevoice rako. Ndatotaura naye nevoice rangu akafarira zvingezi. Alright, tisatoenda kure mhuri yeZimbabwe vanoda kushandidzana naBhutsu. Namba dzaBhutsu ndo dziri kubuda paskirini idzodzo. Bhutsu uri kutambire here macollaboration neamwe macomedian ende zvinoita here kuti ubhukwe naartist kuti ubude pavhidhiyo rake uchitamba, nekuti mukomana uyu chipo chiri maari chinoshamisa. Unozviita here izvozvo? Macollaboration tikubvuma mukoma wangu, even mavideo shoots handirambe, but mukoma ngatichiti kana tati mandidaidzo mukoma, munoziva kuti kumba uku zvinhu zichatobva tichida kutoita kuti zviite. Ungati mama ndikuya nesomething inosvika kana appreciation yekomba aumboiwani. Zvinhu zvinorwadza zvokuti unosvika pavideo shoot hatisi kuti haburitsa mari munhu sitoziva kuti munhu anenge ari akaomerwa, but chero ukati apana unga appreciate kana $5 kwira kukombi wana zvekuita. Pane zvinhu zvokuti unotoenda video shoot remunhu opedza kutoshuta kana chikafu kana chii motongonza handei padeni parichaito zvinhu hatizotaura. Alright, so sezvatataura kuti nhamba dzaBhutsu ndo dzakanzi Bhutsu dziri kubuda paskirini apapa. Muri yeZimbabwe takatarisawo umwe wedu iye anonzi Bhutsu anoentertaina vanhu vemuZimbabwe. Toda kumubvunza madisadvantages avanosangana nawo panyaya dzeacting industry. Akamira sei naitani? Koma madisadvantages asangana nawo akatowandisa zvingaita kuti timapedza. Mukoma unoona kufambira munhu chaivo kuti apa ndikunzwa image yokuti ndoda kuita nemunhu natsopajekesa kuita nemunhu chii like kutoti unofanira mukoma toda kukola munoita maskits ndoda collaboration nemi chichichichi uyu munhu anotozikanwa nembiri bobho mosvika paipai wega uchitongosvika unotoona kuti panapa ndiri kumanikidzira zvinhu pamwe haasi kuda unonzi svika unzi chinhu chako hachiite chimbotangidza kunyora apa unenge uchitoti chinhu bhobho and semaziviro anototi zvinhu ndikazvifambisa zvakadai ndikapa munhu chakadai zvinofana. Alright, ndo ega ere madisadvantages ariko. So then mamwe ekuti mukoma unofonerwa nemunhu uko akanapa ufanira mazuva ndokurwa mastudio igiyo nangu yakuvhara ndobhuka mastudio igiyo ndosina mambo namakapedza matest maona then unofonerwa nemunhu svika ndikuda kuchikoro chichi mazuva ano ndotanga ndati deposit handiti then deposit kashoma bcause mashows toona kubhuka mari dzishoma dzikwedze kunyanya zvokudaro fona munobata deposit asina panapa mwana muchichi ndotonzwisisa kuti svika paground chingopedza kupefuma tokuverengera mari yako wotosvika pashow then wotoona kuti show vanhu vakatozara nechikoro enda nechikoro zvamunozotaura vanobhadhara nyengo zvikanzi dola ndoziva panapa neuko vanhu vakatozara mukoma wangu then uchipedza kupefuma unza kuti zvinzi show yaflow hapana mari asi wapefoma ende watoona kuti vanhu vakazara ende vanhu vafara una kana kuita zvinhu zvinotarisa kuti vanhu vafari kana kuita sei izvo zvokusangana nazvo zvisingaiti. Ende Bhutsu uyuyu regai ndimureverere pakuti Bhutsu sekumuziya kwandinoita wakamuhaya pashow yako yauinayo anokuentertaina izvekuti munofara ende achazviita panapa anonzi achatibhadharisa mari kuti akuentertainei maviewers andi ndizvo aiwa toita for free mukoma ndabvumirawo for free. But Bhutsu tiri panyaya iyoyo machallenges hausi kusangana here nemachallenges kumba yekuti vabereki vako ivo havasi kufarira zvauri kuita varida kumbotoite zvechikoro vakazvitambira sei kuti mukomana uyu atanga kuita zveacting asati apedza chikoro? machallenges aimbosangana nawo kudhara before vaikungoti zvinhu izvi apamborina zvimunhu hapana zvazviri kuita before maaccounts anga achiri madiki nekuita sei oziva zvinhu zvaingonzi zviite chichichi then sifanika vatisa mama vaisatombonifarira but vaisupport then munanyanya support ndirigogo wangu gogo chaizvo mai vamutara ndaindisupport asingaiti
kumekedzana ndakaona wapfeka bhutsu rakanzi bhutsu wakatopfeka juzi wakatotenga handiti vachitosapota kuti aiwa mwana ngaaite chipo chake amuzive kwaanoita sei kwaanobudira then vachitotsanangura kuti nguva yemasikizana chikusananga kuti nguva yemasikizana itori shoma then vabereki vaisambozitambira then vanazoita vhidhio rakanyota kuti vazombocheka kubvuma rajasignal kuti kure kure vhidhio rakabva raita kuti amboti aona kuti zvine plan tichisimuka kusvika mapeji angu nawo izvezvi moms chese chinhu chandinda toita even latest post rangu ndotanga kutolaika nekuona vakusimbisa basa remwana nekuti vaiva kuti vari pawhatsapp aivanzotosendera nditadiwa here nditadiwa here vaitozvinodadisa chero isusu vana hatirare taimonzi aiwa youtube isiyai ndezvechirombe ichocho chokwadi but kune vamwe vaisimbisa vachiti tikuona mwana wenyu patv kunoku vabereki vapedzera kuti kumba kweduwo kwane mhuri inobuda patv kwane mwana anobuda patv zviri kwese bhutsu andika bhutsu imwe nyaya ndaida kubvunza ndeyekuti pabasa rauri kubata reacting wongu wataura kuti unombobhukwa kumashows wakumbobata here mari yekuti iwewe unokwanisa kuzvibhadharira school fees hauchadhipendi nemari yevabereki? Pane dzimwe time hatisi kuti all the times kuti zvese pane dzimwe time dzekuti ange senguva ino yandingatishowera hangu kushora mwari atidi kushora zvinhu zvikumboita zvichifamba mabookings ari kuwanda then now mapages angu adoita achibhadhara. Alright. Chibwataura maplatforms ako nekuti watanga kutaura nyaya dzemaplatforms ako. Facebook page yangu yakanzi Boots the Comedian ZW. TikTok Boots the Comedian 04. Page iri kuFacebook and Facebook. TikTok Boots the Comedian 04. Alright. Saka Butsu azama kureva kuti haasati ave neYouTube account. Ma-account ake ari kuma-platforms 2. Facebook page rakanzi Butsu the Comedian. TikTok rakanzi Butsu the Comedian. Instagram Butsu the Comedian ZW. Butsu the Comedian ZW. Tokumbirawo munofollowa chero henyu musati maona zvinoitwa naButsu. Tisati tapinda, I think takuda kutonopinda kuti utiitire izvi. Vanhu vaunodawo kushandidzana navo, wongoda kushandidzana nemunhu wese but vari pamwoyo pako izvezvi ndivanani? Chimbolista mazita evanhu 5. Autanga kumakomiki kuti ndowandotanga wese panumber 1. Ndotira big brand naisa boom. Airondosvira kutambo kana ndikatobuda hangu chishara chivanza I think kake chitu uchizvitaura. Then tota pane 4 seasons. 4 Seasons Media. Yana Jatwere. Maximum Media na Slim. Ndoshana na mkoma wesi Isa, especially mkoma wesi kuti ndo wangu. Wapedza wakadaro. Alright. Vanhu vakashandidzana navo vane mazita ati kurei vangani? Ndamboshandisana kutanga ndichitanga kushandidzana na mkoma Jasignal. Ndaita mkoma Bazooka. Mkoma Boss Pumako. Na mkoma Young Fantani. Na Chase the Comedian. Nana MG Skits. Alright, shoko ndarisvike kuti vanhu ava vane moyo wekusimudzira Butsu the Comedian. Nekuti ini ndichionawo maskits iwayo anatizi aiwa Butsu angasati akutozikanwa. Izvezviwo Butsu akatofamba mutauni anokomberwa mapics mukomana ndomuziva Butsu singaite ndomuziva sesadza. So Butsu urida kutanga watiitira chii? Tinzwe kwauri noti wati offer kuti uda kutiitira mari. Chero zvamune mataura mukoma tswana kuti pamwe kuita kuti manya udaro. Atangana komiki yauda sezvamanzwa. Butsu ndombotuite kaskiti mbichana uchitoshandisa voice rakomiki yauda. Chimbotaura, kungotaura, just kungotaura. Alright, sort of like animaona zvaitaka pana chido baya takataura kuti anachidogara chiko nayo. Anakutaura kuti gare pacho chiko sanje amdaona matenga koko ndiani? Amda taona matenga koko ndiani? Ibapo chiko yo. Ndisimana ringi chiko. Baba. Next Butsu ndoda kuti undiitire voice rasolo wekunaiza boom. Komene muna zvinoitika. Ina ndotomborara kubva but muna utondinyepere. Nyaya yekuti ndotombodhako. Ndodora ndotomboya pano naro dora ndotomboruya naro ndaseo gedo. Nemukomana muna undinyepera. Kongono sipi zvaro. Muna utonditanzewe ukadhako. Ndakangotero kutogoma. Dzawakapanira solo. Dauti undiimbire song yekuti budget yeizvozvo. Akumana mukome zvokutoimba zvinhu zvinotondinetsa. Vangu no budget yeizvozvo tenge tosinayo but akumana munhu zvinhu zvekutoimba zvazvibatani. Alright. Next, ndoda kuti undiitire voice raPogba anobuda achichema.
ndobatikana mukoma wangu nokuti akakura chaipo ndaitambura mukoma chikapesa mukabare kopa mano mukoma tambura chifamba nditsoka tipfeka maplastic ngoma apa ndaidziva kuti ngoma chikwedu ndobatikana singeti usocheme bhutsu hayi apa ndo panozonga ichitanza epigirlfriends day adotingirwa chiba alright so far ndofunga manzwa mavoice amanzwa doti munyore mucomment section kuti ataura mavoice mangani kana uri kunatsoteerera bhutsu ndatoda kuti mbotifambirana frets donzo ayo ndo kutaura tinononya kufamba ipapo kwete kunyepa sana tasaitoa tichiti mafanzi apa takakutaurira kuti isusu hatiite zvinhu zvekuti aunge toda kumanikidzana kana usingadi kuliwarekedza uri kumanikidzwa nani hungu ndikukopera kufolowa badai unotonga uda kumanikidzwa chii bhutsu muri kumunzwa takuda kuti utiitire voice raastra mukomanitomnakandoda kubatikana nazvo mwana uyu haatiriri kana baba wake andautirira ndotovunga kuti akabva pano vanenge atogonai hamuoni here izvozvo ndinoda kubatikana nazvo yo muri yezimbabwe ndofunga manzwa bhutsu achiti fambiranawo mavoice but takuda voice ramr grenora rekupedzisira zvaro handizoza manzwa maakaunti akanzi bhutsu satana the comedian bhutsu the comedian bhutsu the comedian the collegian andede mukomane pacollege kote collegian the comedian the comedian macollection anditi the comedian alright the comedian kwacho zero manzwa thank you rezimbabwe ndinofunga bhutsu mamunzwa achitirovera mavoice eamwe macomedian atinoziva nemukurumbira munyika ino yezimbabwe bhutsu the comedian satienda kure iwewe bhutsu iwewe vakomana vazhinji vemaskits vamwe watakuziva hanzi vari kurombera kugona iwewe hauna kuromba ndina kuromba ipapa ndinganyepa aubate mushonga handibate kana kubata zvinodhaka nditobate tiri panyaya yezvekudhaka izvi tikuona vazhinji vari kurasika vachitora zvinodhaka vechidiki vari kurasika vachitora zvinodhaka kana ndichiti vechidiki ndikutaura maages anenge edu nevamwewo vakuru vatinokwanisawo kutoti titore tsika kubva kwavari vari kutora zvinodhaka unoda kuti uchii kwavari ngoma ndofara madhaks tokwadi kutaura o ndikakubata fanika sini ndotokuponda manzwa handiri kunyepera mukoma handotokubata ndikatokudzanya huru chaizvo alright bhutsu aramba kuti hanzi andibate zvemadrugs bhutsu zvandakuda kuti utiitire ndoda kuti utitambisire mabhonzo ekumusana aitsoke mukoma ita nasati ukona kusatisa hembe because vanhuvakuziyawo asi haurwadziwe here hakana chimboita chone unoita zvenguva yakareba sei uchidaro chotokanakana 1 hour mukadherese tiswere tichiti takusa dumbu tone alright bhutsu ndinofunga mamuona zvaaita bhutsu ndoda kutombokukurudza sejongwe chimbotitrairawo zvinhu zvakadaro ndakaona mwachikukurudza nejongwe ndoda kutombozvitraya futi zvijongwe mungoma tinyatsogone kuchema zvaunoita zvoti wabata nzeve inoti chwi chimbozviita azvizi futi zvakapera zvimwe zvikuita zvichipera mavoice achafedha kana alright ndofunga bhutsu mamunzwa ende akukumbira kuti munofolowa maplatforms ake vari kuzviti vanoremera bhutsu pane zvaaita izvi namba ndo dzakanzi Mr Hatirari 263 ndibatei kuwhatsapp tipedzerane mupedzere bhutsu uyu mumuratidzi kuti aiwa bhutsu waita mudiki ndotoda hapana ndinotya kana wani kana chandinotoka totora interview ikoko bhutsu ndokumbirozivise vanhu mashoko ekupedzisira tipedze zvedu ini mashoko angu andoga ndichitaura ndofunga pese pandouya ipapo ndogara chimataura kuti berekana mune vana vane zvipo musavabatirire hatu kumbiro kuti vana ngavabuditse zvipo zvavo hamuzivi kuti mwana anobudira papi ndamuzivi kuti zvinofamba chatenda